Amen. So now you can challenge Bichara. I don't know about food. Ask Zoe, I'm going to put a bonus. But anyway, it's not enough. I'm going to stop Yasha. Oh, yes. I want this invitation. Whenever you put the making so, my man, that's Amen. When we honor the men of the woman of God, and the culture is so belonging to us, we stand up. Oh, yes. Right. As a sign of respect. So the guy was say, we stand up with your soul. Amen. God bless you. Batukabinde bese kweli bamushirwa nabana mai wanawakitenda sana shukuru kwa bana niwasikana tumotenda mali ndakanyasha tuzotara pao tsala neverenge book First Kings the second book of Kings chapter 2 from verse 9. Second Kings chapter 2 from verse 9. After about sorrow pick anointing kana mtizozo. God is teacher, I will be teaching as well. Concerning anointing. Children, anointing is the grace of God. In Yasha Tamari, the noise for Pampo Namari. Zile chikoni zero. Church akakombele zamuniyeyo. Nevanu iwao. Jole wakuti mwari kana wa release anointing panjibu. Ato soro vadamu zikoni rimunjibu. Using one man or one woman. So what I will not, it is the anointing that breaks every yoke of bondage. I'll quickly tell you this story. Mukazi are the issue of blood. Wakabata mkombe wa Yesu ndo bapoliswa. I know this song we are playing back when I need to touch once again. Mukazi against the opposite. She came and touched that she was healed. In other words, I can't about the opposite. I I'm coming to touch. Oh, yes. So the teacher akabata chakaita kuti Jesu andoviti simbarabuda. Vakonoti kuzodza kwakafanana neoil inozorwa musoro Aaron. Yoenda nemudevu. Yoenda ichienda kumupendero wenguo yake. So paari kubata the hem of the garment, ari kubata the last part yakaflowa the anointing. So anointing ndobva yanoadressa the issue of blood. Anointing yakafanana nedrug dzematapiriti. Ukanwa mapiriti eheadache, hauna need yekuataurira kuti usazoswera kudumuzwa musoro. Anongoenda kunoadressa problem. Oh, yes. Amen. Even uchizwa marwadzo pachigurwe mugumbo, unonwa mapiriti. But anofamba kusinga onotsvaga pane problem kuti apedze. So that's the same way it is not anointing. Anointing saka ifananidzwa nemafuta. Pakuti kudii rangi unoriziva lembe rekumushandiswa parafini. Unoita light kwete parafini. Light tambo yakanyikwa parafini. Tambo iyoyo haipere, chinopera iparafini, which means paunolighta tambo pawakonzera moto kana kuti challenge, panotanga parafini inotanga kudhonzwa pasi ichinogadzirisa kungubvira. Iyo ndiyo inopera, which means anointing inoenda kunoadressa pane pain. So it's so good. What do you say about anointing? Anointing, you know, ziva pa dambudziko. But when you connect to the anointing, you'll be surprised. When you say, and I said the anointing. So 2 Kings chapter 2 from verse 9. So it was then when they crossed over that Elijah said to Elisha, ask what I do for you before I'm taken away from you. Elisha said, please let a double portion of your spirit be upon me. So he said, you have asked a hard thing. Nevertheless, if you see me when I'm being taken, it shall be so. But if not, it shall not be so. Then it happened. They crossed on and top, and suddenly a chariot of fire appeared with horses of fire, separated the two of them. And Elijah went up into a whirlwind into heaven. Elisha saw it
and he cried out. Elisha saw it, not him. It. Elijah, he saw it. Problem zhinji tsakazvinda kuwereka vanhu vanoona munhu avaone chamwari pamunhu. Saka anointing unotadza kuibata pakuti you always see a man and you don't see what God is doing. Mazira ati Elisha saw it. Arina kuti Elisha saw you. Kuti akabvisa meso pakuona munhu ane zvaanoda kumunhu but haachatarisa munhu akuona cheumwari chiri pamunhu. He saw it, not him. Just finish the statement. So Elijah saw it and he cried out, my father, my father. Paakazviona kwete paakamona akachema achiti baba vangu, baba vangu, the chariots of Israel and the horsemen thereof. Pavaifamba vese vaifamba as servant and master. He was a servant. He was a servant. Elijah ari master. But when he saw it, zvakamupa a revelation yekuchinja maonero. He recognized him now as father, not master. Yaya father, introduce a relationship. Ya master, you just serve your master. But Kanamava father, there is a relationship. There are things you get because of relationship. If you don't have a relationship, if you are saving. Paukama baba nemwana vane zvaonoitirana zvisingagone kuitirwa muranda wepamba ipapo anoseva baba ivavo. Vana vangu vachindiona ndiri baba, pakaita egadheni anoshanda pamba pangu kana achindiona ndiri master. Kureva kuti uyu ndinodhina naye nekuda kwekushanda kwake ndichimupa salary. But vana vangu ndine zvandinovaitira because of the blood. So uyu paaifamba Elisha and Elijah asati aona chinhu ichi nokuti pese aiona munhu. But paakasimudzwa he saw it. That's another level. No paakati now I know. I've been walking with my father, yet I was serving him as a master. Just finish here. Elisha saw it and cried out, my father, chariots of Israel, the horsemen. So he saw him no more. As for them. And he took hold of his own clothes, tore them into two pieces. Two pieces. Double anointing or double portion of the spirit. But my father, into two. Akumbira double means two. Akumbira double, but into two. He tore them into two pieces. He also took up the garment that has fallen from him, went back and stood by Jordan. Then he took the mantle of Elijah that had fallen from him and struck the water. Where is the God of Elijah? When it struck the water, it was divided. One the other side and the other side, and Elijah crossed over. When the other sons of prophets who were from Jericho saw him, they said, the spirit of Elijah rests upon Elisha. Father, we thank you for your way. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray, amen. Pano paita murume arikukumbira chinhu chemweya kumunhu. Kurati machiwa arikugona kuona zvemweya zvine munhu. Nekuti zvemweya hazvioneke. Zvinooneka kana wane mweya unokutendera kuona zvemweya. Kana uri carnal-minded, zviri spiritual, you cannot receive. Why? Because hazisi murenji zvinhu zvavo. So we want a double spirit, a double portion of the anointing. But I want to recognize but yes, he's a man like me, but he has something different in life. Which I never could that impact my life. Zvaita kuti Elisha aende mugomo kana kundotsanya unamata kuti Mwari Zodzo sezvamakaita Elisha. Aigona kundotsanya unamata achidaro, but ane chinhu chaakadiscover kuti when I submit, ndinogona kutosiyana neprayer nefasting and receive without doing this. Why? Arikuziva kuti kana ndazvinipisa, ndazvideredza, ndagona kurecognize nekuona pazviri,
zviri easy kuti nditore. Okay, I'll repeat this. Elisha chinhu chaaona ndechekuti zvinhu zviri available hazvikumbirwe kuti Mwari ndipei. Mwona kuenda pazviri uzviwani nokuti already pazvakauya it was meant for you. Judges 16, I love Samson so much. Samson akanamata kusoma sezvanzi Mwari, restore me my power again for the sake of my eyes. Ari kutrasta kuti prayer ari kuita Mwari vanonzwa munamato. But iye akusoma maziso haasi kunamatira recovery yesight. Ari kuti God give me power. Ko power rako ukaripiwa usiri kuona unokunda sei. Sei kana uchitenda munamato usina kuti Mwari ndipe power nemaziso. One chinhu chaasina kunamatira isight. Why? There was a boy close to him. Akati kudi, young man, lead me to the two pillars of the church. Iye ari kuti kana pana anoona zvakandiri kusubmita kuleadership yake chatisina in power, but it is available. Vanhu vanoona vari close to me. So there are people who are close to you because they are answers to your destiny. Zvekuti paunotenda usinamata kuti Mwari muonei vanoti arapa uyu God. Ndiani maziso anokusvikisa pane mapillars? Why don't you submit and achieve? Alona matira maziso. Akaziva kuti kana pana anawo padhuze, there is no need. Mwari vakatipa munhu yene chikonzero. Oh yes. Matthew 25. Bible randi challenge apadeverenga nyaya vakati 5 vakapusa ne5 vakangwara. It's a common story. 5 foolish virgins. Chaneni saka kuti ufoolish uri papi because they were so good to the extent yekuti vanga vari mu one room vachimirira chikombano waKristu. Ava 5 vane maramba avo, ava 5 vane ava ndobva vaferwa neoil. Variyo vamwe ndobva vati tipeiwo mafuta edu apera ndobva varambirwa. Ava vakaenda kundotsvaga pomwe. Saka ndaiti ufoolish uri papi ivo vakanyimwa because Bible rinoti teacher giving. Ava vakanyimwa havafanira kunzi foolish. Vaifanira kunzi they were unfortunate kuti vamwe vavo havagone giving. But Bible raka continue kuti they were foolish even mukunyimwa. And I'll explain. Say vakanzi foolish. Ina yekuti kana muri mu one room mwenje wenyu ukapera mafuta muri mu one room vamwe 5 vane mwenje iri kufuta. There is no need for you to ask them for oil. Just be there. Why? Because prayer light will make you see. Yeah. Powerful. That's why vakanyima denga zakutendera vanhu ava vanonyima. Vanga vasikatombofanirwa kukumbira. Why? Because vanga vakatopiwa vanhu ivavo as an answer Mwari zoti iri mafuta mashoma. Oh yes. Vari kufanirwa kugara. Ukatikomba chauya because marambi 5 vakafuta muri one room. Munomuona zvakafanana. Saiye yekuti takunotsvaga mafuta kunze uko vakamawana. But chikomba vakachipotsa. Ngwarira kukuda panouya chikomba ne. Oh yes. Ngwarira kusunduruka pane breakthrough yako. Nokuti une mweya wokuti hautendewo zvakaiswa mune vamwe naMwari. Yeah. Powerful. And it was unfortunate mazuva iwayo oil yaiwanikwa kwese kwese. Because vakaendotsvaga mafuta vakamawana. Kunati kune timu yaingoendawo zvemafuta isine nechikomba ukudzoka. Saka mafuta unogona kumawana. But kuti akushandire ane zvekuita nesubmission. Oh yes. Powerful. Vakadzoka chikomba chikavaramba. But mafuta vanawo. Yes. Anokubatsirei wabva pa-right place. My Jesus. Kune mweya inorwisa vanhu kuti vabve panzvimbo ine chekuita noupenyu. Oh yes. My Jesus. First challenge kumunhu wakaipa akaziva kuti munhu akaramba ari mugarden ane this kind of life yekurarama by grace hazviite kuti azopanukira Mwari. Ndokubva akapa message yakaita kuti vadzimbe mugarden. First main challenge yake akalose a place, not a relationship. Because even atadzira Mwari adzimba mugarden vakatanga kutobereka vana even vakatoti Mwari vanoropafadza ndikabereka mwana. Kuti vakaramba vaine ukamba naMwari outside garden but vakalose a place. And a place iyo ine value. Yes. Powerful. Wakaipaida kuti vabude mugarden. Because mugarden they were living by grace, not by sweat. Yeah. That's why punishment yakati we will eat out of sweat. Otherwise they were already eating, not out of sweat, but by grace in the presence of God. My Jesus.
kune mweya inoda kusudurudza vanhu panzvimbo pane zvinhu zvavo. Ungwarire mweya iyoyo. Kune vanhu nokuti apa the other sons of prophets dai waiverenga kumashure zvanzi vanga vataudza Elisha kuti your master is being taken. Uteerere unoenda kuti iye akati I'm minding my own business, I will follow my leader. Oh yes. Pese pauri supposed to receive the anointing apasi easy. Yeah. Even Elijah akaudza Elisha kuti you have asked me a hard thing. Chokwana. Chinhu chemweya chinorwiswa. Yes. Chinhu chemweya chinobheterefita upenyu hwako chine challenge. Oh yes. Prophet. Wakaipa hapete maoko kuti waenda panzvimbo pane zvinhu zvako kwazvikufambira anomutsa nyaya panzvimbo iyo. That's why Elijah pamunoti paakatakurwa nechapupu achienda mudenga position yaataura achiudza munhu ndekuti if you see me I know it's hard to see in the midst of the whirlwind. Chamupupuri chinosumudza mavhu nemarara. Kuramba wakashinura kune chamupupuri it's a hard task. Oh yes. Unless uchiziva kuti pano ndikavhara meso ndapotsa life. Otherwise unogona kuvhara uchimirira kuti mhepo idarike. To me, whirlwind painosumudza mavhu anorepresenta men. Men was created from earth. Which means panosumuka vanhu vanenge vachida kuvhara, vachida kutarisa kuona, vachitaura nyaya dzavanotaura, vachifunga zvavanofunga. Why is that the right place? Why? Because anoziva. Imagine to another Israel vakaburiswa muEgypt kuti vaende kuKenani. Their first fight, the first battle, havana kurwa kuKenani at Rephidim just after coming out of Egypt. Havasi kubuda kuti vatore gwenga renje, vari kubuda kuti vapfuure nemugwenga vaende promised land. But vakatanga kurwiswa murenje mavasi kuda kutora. Which means the devil was aware kuti nyange vasati vasvika pavanofanirwa kusvika, we need to fight them now. Because kungopinda mu right direction itori threat. Usati wapa right destination, kungova mu right direction you become a threat. Avana kurwiswa nokuti vakuKenani vakarwiswa paRephidim vesoda 17 because vabudire Egypt vari kuenderei kwauri kuenda. There are times yekuti life yako it resembles that kuti usati wachipa zvaunofanirwa kuachipa but people are fighting you left, right and center. Ausati waita zvihope zvaunotarisika kuita but already enemies are everywhere. They know kuti wapinda mu right direction. You are under the right covering. You are pursuing and worshiping the right God. So they know kuti vasakuturisa manje. So Elisha was a tough guy. When he sat down with the anointing, there any tough spirit. There will not tolerate anything against power which are pursued. Yet this life I look at our exam, I don't know what I fight. Ask Jesus. Ndiye waifana wapenda pauchinji vasekulonga vakaita mwana kuti akauya panyika ndiachanotifira vakauya panyika vana kuti pamaelections ere pakati munodani Jesu kana kuti Barabbas pacross pakavhotwa yet the one meant for the cross was Jesus but paendi pane vanhu vanokwikwiza chese chine value chinokwikwidzwa. Jesu anokuita nyore because anamata ari muvhesi 1 baba kana mukombi kana muchizendera ndinodarika napo itsoketi abvuma kuenda pacross. John 3:16 vati Mwari vakatipa mwanakomana wavo Jesu but panyika pane umwe mukomana anonzi Barabbas ari kuti vakomana panapa pamuchinjikwa pacho togona kuti ende Jesu achienda pacross haakaenda ega wakaenda kuti nematsotsi mamwe 2%. But the devil aida kuunza confusion concerning the issue of the cross. Church, hear me very well. Challenge yatinayo ndekuti pese pane chinhu chakanaka chatinodesire chawakanzira Mwari ndechako achingouya because Mwari vakati ndechako. Kenani yacho kuti vaipinde vakatanga vasvika pane madziro ari thick ainzi Jericho.
Jericho was a city in the Matthew akaumarara kwazvo. Zvekuti zvanzi vakuda kupinda Joshua chapter 6 and it was tightly shut. No one goes in, no one was coming out. But the one no Joshua, see, I've given you. In fact, there's something one want to go on the Kupa, ipo paka kiwa. In other words, I'll never reverse my ways. I've already blessed you. I don't know who my preaching for. That is like a very bad. But the word of God is saying, I have given you. Now do you need the revelation how to enter? Nobody can ever kill about that. You know, I know that there are Muso, Pasina, Miso. Where would you move never get another kill? Whatever strategy. Go around. Worship me. Which means worship is another strategy. Everything go over the Osaka. Whatever you about in the Makateka, I'm already Nema, Makarunama, I'm already Nema, but you know what is around the big walls of Jacob. And what happened? Man's little Saki. I only put those that worship a Lord. It's another kind of put those in the spirit. Wakakia mageti, they were shocked. Kuni wanaira pinda. Wapinda ni by pesi. Yo wakia mageti 3, but Israel yaka pinda ni pa. Pese paralari panga the gate. Nokuni matimanga wila pass. Kada wina mwari nakura kakura dari kakakiwa. Yes. Church in this way. Amen. Elisha harutevera Elisha. Anechari kuda. But out of this is the hard thing. Yes. Unless you got the owner, unless if you see me, condition you owner is put for both films, but one is a prophet and a Jarusiva, continue Papa Onera, Papa Nichinobi, Sama Onero. Do you know what Onera no Gona? Could have a Papa Yasha, Vakure, but the bed went as a Bona Yasha to be close to them. There are things you don't have to recognize. You know what I'm going to do? But never wise been far from another country. Wakaweli ma presence kuna Jesus. Yet the locals are kuna make any presence. And to make matters worse, many akashali wapekudele kena mwana. Iya akatakuna jekudenga. Wakasini ile jedenga wachwana mahums. Tunakuti madokata za kuona jedenga. Waka respecta jebana. Yes. The wise men from the east, Lord God, we have come to worship him. A king is born here. Muloka or understands the king. Because time Muloka is raised, what to make a room mambo. Others suffer mambo, I share a room. Remember, Jesus is the bread of life. Why not better him at the house of bread? We have to deal with when Jimbo. Yeah. Only the wise men, by the revelation, this one is a king or doing a child. Why won't mambo mwana? Fagana mata wasikana mate mwana haina mato mambo au yase mwana. Shirishemia shabuda mtu ile mambo maonero. Bado wachuona Mungu at ordinary, bado wachuona yasha dangani. Those were close to them for them to make things work in life. Amen. So Elijah, just Bawia a chariot of fire. It can separate the two, which means they were walking right to. Let's walk together. They were walking like I need a double portion. I need a double anointing. The truth of the matter is Elijah nakupa Elisha. Bible rangurati uipakata a mantle fell. Kuti fell about he was given, which means something happened for the mantle to fail. He was supposed to release. He released the mantle. He threw the mantle, but that's a mantle fell. Because in Chadona, who are bad, but America, but as this mind, man who don't enter. But now Elisha Academy, not a mantle fell. I want to show you what's happening. So why somebody is people don't separate the two? But I can separate the two. We are but for it, but create what Getting is spiritually necessary. That's why most have a burning bush. Which means already you are in the right place, but you don't have the revelation how to get the impartation. So that you are something to experience the blessing. So that you're not going to work too close. Yes, you
cannot receive. Yeah. Because we are too close physically. Oh yes. But we are very far spiritually. Oh yes. Powerful. Ask Judas. Judas, why somebody Jesus knows the life and the way, the truth, and the life. But what happened to Judas? He lost his life. At the father life, he committed suicide. At the father, he was too close for wrong reason. He was stealing from Jesus. So life said, a channel of fire don't be separated from the truth. We pack at watch mudenga. Though we pack at some mudenga, and he saw it not him. Chicha kuona. Chamwa alikuitwa na Bwana. Epo yakataka mburugi and the name of them. Number one, mepo iliku breaker low gravity. So my laws are natural. I don't break, but my laws are spiritual. My laws, you put out unaposhika mwaliano tilinosumu za marombe kufamu kuruma. Kune my laws are spiritual. Kuti mwaraka tanga kushana nao mumpenyo wako wano tuloke pashite. Unechiru cha unopiwa na mwari. Chisiri cha kutu unganogeze unataka funda, unataka rongeka, ndaikona ishu, unogota asindi mwari. Kuromchi mwari wani my laws are spiritual. Kuti weka ulfano wakona this is God doing this. Uyipaka ona munashenda mudenga iko kushine law of gravity. Akazwa this law I inherit the law of grace. Kune laws ekuzikisirana pasi mumuri dzatinobva. Kune laws ekuzikisirana pasi munyika dzatinogara. Kune laws ekuzikisirana pasi musociety dzatinogara. But kune law yekudenga inoti dziri mwari unosimudza rope. Kwete graduate, kwete champion. Mwari adakurungu kukuedzana champion dzine law. Yekuti kana mari rejectana na dzine law. Kana musisade nezvawo dzine law. I can still raise them. And then Papa Mwana Adam Jesus is the same yesterday, today, forever. He is still raising people. So he saw it. So he saw it. But this time, I asked him what is shoulder to shoulder. For how much Papa is? I will tell you in this manner, in this direction. Practically, I will tell you, Chimunega, or the one who let you charge on the Nega. One corner thing and the move. But I'm simple. But the body changing that all over of pick up not this and order. I'm not one of my other. Now I'm a street preacher, which part of it's not my. And I got to solve from that. So what I tell you some anger, he began to cry. Kumbira. And I kumbira. Kuchema. Muchema. It's good to cry, but you can open up wipe your tears. Pray for God to give you revelation, wisdom, and knowledge. Oh yes, because crying is not wisdom. Crying is not knowledge. Yes, crying is a sign of things are hard. Yes, my God. What could it happen this is? Oh yes, but this man is a father to me. So Chalino was later on the one is repair. And you know, for those who eat and is repair. Oh yes, the covering repair. Don't buy this. Because I don't like the covering repair. Baba. And the insika ya father who figures a mwana kana mwana shaba. We are high and I the covering yaki. Yes, she can have something that would have better covering than the other taker. No, Barura Ebezake. As you go Barura Ebezake, a mantle fell from Elijah. Whoever put it, Kanawa Zira Jobita, then I don't know me that to one is all Buddha. Kanawa Zira Jobita. Venga, usie wakadaro. Uki Elijah na umamu solo kutazele. Mwari ndone na unokura Elijah wako kutibuke. Jesus. Elijah na kuipa Elisha. But Elisha waka hisi bade principles ile nalo. Aba damu ma principles ane nalo. When you know what to do, the devil ana jano kona kurivesa.
I'll give you this scripture to understand better. Matthew chapter 6, verse 6. You know, teacher, issue prayer. But it's a very strange scripture. You know, to me, when you pray, you teaching a prayer, but you know, ignore my words, you end up addiction. It's a bit strange. I'll explain again. But this is what we eat munamato. But what I watch are people munamato. I don't feel a munamati. Pamoshona zenzo na Vikaenda Mungu wa mwana. Mwari vanopindura munamato. Kwete we munhu anamata, but we munhu anonamata kana aita munamata. All right, I'll explain food again. Very important. That is the God who sees what you do, or what you, which means the reward is connected to what you do, not what you say. It's good to pray and say things unto the Lord, but the answer is connected to what you do more than what you say. So I don't want to give an example in tangible in life. Mukomana kaenda msikana akafika msikana tuda kurora. Hakuna sikali urora. Tuda kurora. Msikana ubarama. Mukomana udzoka after 2 years wona msikana akarorwa. Zvinoreve. Zvinoti msikana anakuramba kurorwa. Akaramba chaitaura. Kwete chaitaura chacho. Leo kuti iwewe pawaitaura iyaiona. Ana kumonzwa chete aimbovhetawo chinitaura chacho. Tinobumbera. Aimbovhuma zviri kutaurwa. Shadauri mama wani. But unombovhetawo chiri kutaura manje. Kuti yamurorwa ndoida batisana abohera. Anoita muthu bohera. That example is the truth of Matthew 6 verse 6. The God who sees what you do will reward you. So as you to what happens munamato, but anopindura munamato we mundu anonamata kunamata kuita munamato kutaura. Aangomirira kumawedzi anogona wacho vataura mawedzi haufa. Because munhu wese pakuita chichemo nemuchema kuna Mwari tese tinozvigona tinoita. But pakuita zvinotaura Mwari hatisi tese. Asi pakuda kuitirwa naMwari tese tiripo. So paakatarisa mudenga achiona munhu waMwari achienda nechamupupuri wakachema. Apedza kuchema ndobva abvarura hembe dzake. In the midst of crying, akaloza something. But what I'm going to those who plant in tears, and those who plant tears, tears are not seeds. Which means there will come a time when the season is not favorable, but the principle will make things happen. So don't look at tears for season of crying. Look at the principle you are applying in the bad season. Church in this way. Namo yati nayo. Ndekuti tachema kuti my father. Tinotarisira kuti baba vane zvavachatikandira nekutipa. But Bible rati a mantle fell. Kune zvinhu zvinouya pavanhu vari pa right place vari kuita the right thing. Kune mukadzi akadzana Jesu andikandorichingwa chevana ndichipakumbwa ndokubva hongu tenzi inga wani mbwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura. Kureva kuti kana ndaakusaidhi rembwa ndichada kutsvaga chingwa ndinotsvaga pane tafura ndinozvininipisa ndiri pasi. Chingwa ndochaabhizi kutsvaga inini because chinofanirwa kuita sei kudonha pazviri. So kune zvinhu zvinotsvagwa nevanhu through prayer. It's good to be prayed for. But kune zvinowanikwa through principle. Kune zvinhu zvinouya nokuti uri kuziva zvokuita and wazviita nenguva yakafanira for right place for a right reason. Ameno kana pane witness muno pane zvimwe zvinhu zvaunogona kuitirwa naMwari zvausinobvira waitira prayer but zvawaidesign.
Let him when you want to go in, but say, Palush, I went to Arnold what desire. He was not going to prayer. Chimicho to a chaitika. In now, you put an anointed the right principle. Mucheka unodona. I'll be with, but not what. Say, yes, I didn't pan and debata and was in Baramura. Can I get pan and debata, the end and debata? You know, never put at Suzilana, but we hear Jacques. And not meet but Jaita. Could I put the other principle we apply? Can I she came from behind? Could I put acid corner and a comashuro? When Wakazara, I can we are not about the hem of the garment. I'll go about the hem, walk a mirror. You know, about the hem only when you can kneel. And the anointing that you respect, actually you receive. Nobody in the land will respect but from behind, so she is not anointing is stubborn. You can fake the man of God. You cannot fake the anointing about the man of God. Preach on, son, preach on. You begin to wonder, you know, so to worry. But wait till the level to the and you know that the good desire will pay you a more mission. But you may have trained and values here. We are co-workers with God. God na so you think we are co-workers. In addition, everything that's easy. We have to know what there is not. I'm saying I can't say against the anointing. Because behind, you don't need to respect. Respect it is for friends. But I don't know what way to pass it up. GP. So you can accept the man of God because he's a man. But you cannot fail the God of the man. Jesus. So she came from behind, but I can't remember his house. Why? What there is a touch with a difference. But power. So it was a touch with a difference. So my father, the chariots of Israel. Horsemen thereof. My chariots of fire. Those are the chariots of Israel. These are spiritual things. These chariots of fire. So into two. A double portion, which means he's sitting according to request. But double, he actually became naked. I respect what is upon my father more than what I gave. So I put the covering of the father upon the son. But here is a question now. Can a lepo yakatakura murume mkuru shahiyo kenda mdenga? Inda yakatakura batch, what the mantle, the jacket, the cloak. Yembe yakafemba nemunu chichilore. But in that lepo yakapona kutakura munu ikataza yembe munu. Yembe yakadona kenda basi. But munu shahiyo yakarabashenda mdenga. Chinore mashi munu nembe. Saka sei yembe yakapikisa lepo inesimbarakada. When you apply the principle of the word, when you apply the principles of the word, no matter whatever you get say, my God. But I zisiri kudiwa inotakura but zvinodiwa zvinofana kusara.
Yes. So Bible had the mantle fell, check out Kadora. Brother, Kadora. So you pick the mantle. Anointing, I don't reckon in this way. Anointing, you knew to get it. Yes. Sign of respect. My God. You only pick the mantle. So what happened the mantle? There were the other sons of prophets who were coming from Jericho. So now Elijah had many sons. Like say under this prophet. But there's only one son. One of the double. Why? Elisha. Yes. Somebody Elijah. Maybe what I'm shakaing for Vitas Ramsey. I did not shaka Elisha. I do not mvura pamaoko Elijah. Shaita to a distance. I want to save her. They want the title, the anointing, they want to submit themselves. There are sons of prophets at a distance, and the other sons of prophets who walk with the prophets. They don't want to save, they just want the anointing. So the anointing will only fall to those who save, not those who just want the name of sons of prophets. Walking in line with the one who was serving. Serving, I see is why people they will say a lot. Whether good or bad, Elijah, but Elijah, I don't want number power. The prophet anokwata asibarakapera akuna munhu saka vamwe vaitoti kutora mochingozorisa dhara yautiza vakadzana Jezebel asina power atiri tiri kuri so tingoteera so. But Elisha akati, whether people say this or not, I will follow. Ukada kutsvaka nyaya iri negative pamunhu, whether true or false, iriko ndo anonzi munhu panyika. Zvaunoita nezvausingaite kune vanhu vanokutaura nezvazvo, kune vanhu vanokugadzirira nyaya kwete kuti ndo zvavari kuda, but kune target inoda kurwisa kana yanzwa zvinhu izvozvo. Makwai aifudzwa naDavid. David paanoti ndakauraya shumba kumakwai, shumba yanga isingainge David, shumba dzaiinga makwai. David as a good shepherd ndiye wairwira makwai ake. Zvoreva kuti kune mamwe machallenges anouya against the man of God asiri meant to attack him, are meant to attack you when you hear about it. Wakaipa kada kuataka iwewe, atake iwewe, anoataka munhu wacho. Paunotenda kwacho, paunotoguma kuti mwari vanotaura, mwari vachiita zvinhu, akataka ikoku kutenda kwako kukatwa nyaya yapera. Hazvina kuti ukabudirira, anenge abudirira muno. Makwai auya kuzorwisa makwai aifudzwa naJoseph, mapera aida kurwisa makwai aifudzwa naJoseph. Anga asingainge Joseph kana David, ayo ainda makwai. But because of he is a good shepherd, ainorwira makwai. Saka makwai anogona kusaziva kuti nyaya dzekurwisana nemudhara ndedzepi. Because wachaipa unoziva kuti ukangova nekutenda pane zviri kuitwa naMwari mumunhu wake wasimuka. You don't believe in his prophets and you will prosper. So what the devil does about the prosperity, and not target the prophet for you not to believe, automatically you won't prosper. I don't bet it. What type of knowledge I will attack the leader, the shepherd, for the sheep to scatter. Bonono chinonzi anointing wakaipa une mazano ekuti chichashanda even chiri available. Wakaipa unozva basa rakaitwa paCalvary, it's a done deal. But nevanhu vasiri kuachiva nyangwe basa racho rakaitwa rikatopera. Why Satan haari vhese zvakaitwa paCalvary, anoataka understanding yako to believe what was already done for you. Jesu haasi kuzouya kuzofaka chitu kuti zvako zviite, paakatodaro once and for all, akatoti zvapera. Vanhu vanasema zvimako zvinasi kupera. Saka shamti airemese pano zvapera. That's true. Saka chichi akaita akataka level of understanding, but it's already done.
Give me a double portion of your spirit. So kune nyasha za Mwari, kune favor ya Mwari. Inoiswa panzvimbo naMwari. Yoiswa panzvimbo 1, but ili meant panzvimbo yese. 2 Kings chapter 4. Mukadzi ayana mafuta mashoma mumba. She was an answer to the whole community. Why? Because back in Elisha, they don't come to steal neighborhood market. Don't borrow a few. Aka wana steal shakawanda, which means aka wana ma empty jars wobo. The community was dry. She was the only one with the lead to jar of oil. When they say God is still the empty. Yes. She was the answer for the whole community. The anointing flow here can supply mafuta town because already when we go to the empty when you say the but mafuta to supply community or mashoma. But there was a prophet who spoke a word concerning a jar with little oil. And this zero mashoma, but when the prophet of God speaks a word, believe. The way of God. Church is the way. Anointing is solution because it breaks every yoke of bondage. So wakai paga Zodzo nacho ripo rekubreaka zvinizvi. Haina unobata Zodzo abate ikoko. Ane nyanza anocreator zosvika munzeve dzako. Unonzwa kuti hakungopinda iri pachechi but I'm serious nako zvakazodai. Uchaona kuti the devil will be happy. But you are a church goer and not a true believer who practices the word. But what you want to practice makes perfect. When you experience the word, when you do the word, when you practice the word, automatically the answer is not automatic. Wakaipa zilise kumbano zilisa kuita. And I don't know reasons. Hakuna anoshaiwa reason kana satanaka kukwata kukusabudilile. Imagine wanafanya the name of Samkela ni makabila say. Wakawana mune giant. Wakati mune giant no watika afatileke wiza bawari. Wakapinda mune wakaona waita mnachikafu no that no fat pindi. Wapinde kana moyo usapinda ulipo. Weka mune giant kana wanu watete. Bado wana reason ili negative. Kana ali giant tunoroa kana nala teta mnachikafu tunofaki. Kuna tampindi etlewe. The devil imagine most people do that kwai muisero papato mwali wanu kuti when I see the blood I'll pass over vangeli hilo rangari is unanema kwa 3 4 or 5 imagine unaruka unatenga kwa yake 1 watu wabosi akabata mai kashura yema kwai wewe sio kwa anakuda wada kumukira adili mudirire 1 year church mwali awataure I'll put it this way kana titi mwali wanu to the right way in the right season. It's a lower level. It's true, but it's a lower level. The highest level, God speaks anyway to create a better season. But He speaks a word to create a season. It's another level in Him. He speaks a word to create a season. Genesis 26. Isaac came to stay in Egypt, stayed there in Gerar, and there was famine. But which means advice is divine. I see logical. Why? I want to get famine. Who in the go like a paper? But the culture is shining. Because God never famine, but when we shall go like a paper. No minister for the Zodzo Zaiwa. Look at Sweet Amush. That's by the name of the Zodzo. Amunamuya Sofunda. Can I put a family in Stamura? I'll go away. Mabuto kora kuti dapo. Sa mwari pamano taura mazwi au samwari. Ziva kuti dimwari vataura kwete munhu. Nyika yakaoma zvichirema vanachitaura zvine zvisingabviri kuvanhu. Kuna Mwari ndo zvinoita manje. With God, all things are possible. I love statement zvikasashamisa asi Mwari. Because nature yake everything zvashamisa. So wakadonga mantle ndokubva anofesa paRed Sea. Vabva cross na Elijah.
ndiye arowane bachiraka akakrosa kwete Elisha. But this time Elisha asiwa, but I did the same jacket. Kuna kuti anointing inouya ine chekuita ne challenge ikuya pamberi pako. Paanotosvika pa Jordan River, anotoro mvura inorespekta, inotoziva kuti murume uyu ane kuzodza kuripo, haasiri yambokrosa, but ane chemunhu ambokrosa pano. Kune mazita ane authority mu spiritual realm. Zita rine nyaya. Zita. Saka Bible rechiti Jesu wakapiwa zita riri pamusoro pamazita ose. Mu kingdom, chinhu chiri more powerful is a name. Madhimoni anosvika pakudza vana vasikemva kuti aiwa Paulo tomuziva. Kune mazita ari akanyorwa mu spiritual realm ekuti even madhimoni anotoudzana kuti avasanoziya ya. Unokuvara mahara musatogonesa rikava but avarovaya. A name chinhu chiri more powerful in the spiritual kingdom. So paari kurova chiti where is the God of Elijah? Nemvura pachayo inonzwa kuti arova ndiye Elisha, but mazita ataurwa itari inokrosa. Elijah haapo, but Elisha ari kugunaiza Elijah asipo. Nemvura inonzwa kuti Elijah haapo, but nokuti ari kutaura zveasipo, but vane chemunhu asipo, regai vadarike. So anointing inouya pauri ine chekuita ne challenge yauri kusangana nayo pamberi. Mukomana akaenda akakrosa, the other sons of prophets ndobva vati truly the spirit of Elijah, havasi kuti the mantle or the jacket, the spirit. Sei vari kuona chemweya iye munhu akabata chiri physical. There are physical things zvakaliga ma-spiritual things. Akabata a mantle, but vari kuti the spirit, not the jacket. Kune zvinhu zviri physical, but munyika yemweya zvine spiritual meaning. Ukaenda kunanga uchazwisisa. Kune machira avanopfeka. Machira chaanotogadzirwa unogadzirwa machira. But kumweya wavo ikoko anorecognizwa kuzinonzi chira reredzo. But ratobva ratonzi David Whitehead rikatokurikwa nemushini yevarume kudii inda zvinhu zviri muphysical but zvine spiritual meaning muspiritual kingdom. Saka tonoti ndeiyo n'anga yacho haipfeke zvese zvese. Inopfeka zvaunongoona kuti apa pane nyaya. Wega unongozvaona kuti unofunga amene zvaanoita zvinhu. Usina kumubvunza, usina kuziva, kune mapfekero unongoona kuti pane mweya uripo apa. Kune dressing inotaura zvemweya. Bamba ine munhu wamwana. Akatakura a mantle, asi kune vakati the spirit is upon. Yes. Church, chinhu chinonzi anointing, the devil haachifarire because chiri meant to break yokes of bondage. Anoronga mabondage muupenyu hwavo ndiani is the devil. Mwari solution yavakaudza chii is the anointing. And a man is a carrier of an anointing. Moon is a carrier of an anointing. Saka kaiti ko mwari vandingopa chero munhu kumupa anointing yacho. Pane nguva Mose wakatipiwa advice naatezvo rake Jecho kuti basa rakuita rakakura here need to weigh you out. Wadi kuchagana nokubatsira and mwari ndobva it's true. Pray for 70 people to have the same spirit yauinayo. Moses was a carrier of an anointing really powerful. Zvekuti akanamatira vanhu 70 vakatakura futi the same spirit. Which means akamira anga ari 70 people in one. Zvekuti mwari vakati handisi kuzomvura denga ndipo anointing imba yauinayo ikoko rova 70. Kurati mwari pavakapa Moses anga apa Zodzo nekuti vamwe vanhu vanokwana ipapa. Mwari ana kuti shuwa musi unopera nebasa mira ndizodze vamwe kati iwewe pachako you are a carrier of an anointing in serious. Don't ever 70, lay your hands upon them. They will receive the anointing and the grace. People hear me very well. My carriers, the anointing.
So wakaipa kutaka atake zirinani. I don't want to the anointing on the godly side of it. Only what you call that the person. The shouldn't to man challenger. Don't I go on one achifura, quite achipariza, quite achiporofita. About the Mumu Fura is a man of God. Quite by preaching, but never found a wonderful life about a step in Yash. Oh, I'm going to and it's what I Fura. What do you have Fura? I mean, I don't know to give you a money rock at that. Yes. I'm a talk about the Yashas, I'm open that now. Yes. But the same by Yakwa, but you put it later, life gives you what you fight for. Grace breakthrough Yako. Saga by Elisha, it's not easy. But nevertheless, but nevertheless, and Elijah is a major prophet to Elisha. But what you have asked a hard thing prophetically, I will never miracles as Elisha. And the last miracle is more dangerous. He not demanded the death of Elisha. First 2 Kings chapter 13 verse 20. Bible wrote Elisha baaka afanya isomugwa. Abantu babaganzoliga mumwe murume wakakana mumwe mugwara Elisha. Baaka kumama bonzo nokuvamuka. That was the last miracle of Elisha. So Elijah barikuti ase had the thing. Arikuti zwakumira zvakanaka, but one thing, you must die to confirm another. So there are times kuti vanhu vanokumbira zvinovauraya. Because vanomunakidzwa nazvo. There are times that people they desire what you do something. Amuna kufanana. Was that pass through? Was that you know why? You got money type ya. It is somebody that is jealous. So I was so trouble in this dimension. That goes to also. I'm not wired like them. Why? Because if I can pass through, so something that standard of it pass through you need. Sometimes even I may commit suicide. Kuna wanu waninyeza wakasanga na wote vitu wakakuta wewe wanokota saka mwali kavu zonzengo shakada. Why? Because you kukumbi wana Elisha. The last miracle ya Elisha. You don't include that death. Because through wake mabonzo ake you had open from the last miracle yekumuta mo. Saka kumbira semulana. Saka wana nikibiwe. But it's not meant for you. That's why I'm so but not just as a fish, then I can monitor to talk about a fish. Fish don't have, but then I can tell me about a fish was going to 3 years. I found a butter fish. Why? Because I can start come mature. Never reach naka. I can go to separate means one in young. Can you watch this? Life you know I'm going to separate so. Because can someone matter separator? Uno sabe Jesus. Uno pesa wako ndani ne kuna sika kuda nda kushandisa. Because hao kwa separator kutiwa ne kushika kwa. Another one that Yo, unapo sasa yote kuna sika kude. Mnasika kude hapo kukiza. Za Jesus. Unza Jesus akabokiswa ne muna kama Shamizi ukiswa. Munasita kude ano kona kenda leo holiday. Munasita kude iPhone ano tenga. 1 Kings chapter 1. Kuna msikana is Abishag. Akachagwa kutagare mkumbeze la David. Kwelo zibada nani? Baba not of the king knew and not. Say akachagwa kutagare mkumbeze. David akasisa kutia achembera. Sabaida muna no zisa mambo. Iye David angane wakati obo wakati vita majuti kuti mambo azirwe bakatsvaga muno kwa abuser. And Msikana she was beautiful. Remembering the 1 Kings chapter 1, Abishag was beautiful and she was a virgin, but she was abused. And the abuse yacho cha inovhara kumeso manje asiko abuse kwa kumachoni onyo mu palace kwa king. Abuse mweya wa abuse kwa kubata kuna abuse kwa uri mu Lexus uri mu Benz uchishabiswa
Oi, baba, aí se abuse, velho. Isso nunca. Se levar, pessoal. Por mulher, a gente abuse, tá bom? Hebrews 11:24, by faith when Moses grew up, he refused. Kuwagona no one else wa Pharaoh. Chinicho cha achira very intelligent by faith, which is faith comes by hearing the word of God. Kuramba kugara palace. Kuroto damu arikuziva cha akurambira was the achievement kugara palace. Karamba. Akaziva kuti chinichi chinoita sekunge chakanaka. But tiri kuatamba destiny yavo. Because Mwari vanosangana naMozisi abva kwaFaro. Kana uri kwaFaro naMwari amuonani. Uchidya poloni naMwari usikaonani. Uchidya zvaunoda naMwari usikaonani. Svika wati ndakuenda kumahill kwedu. Ndakunofudza mangwana riseri kwegomo Mwari ukati right ndakuita basa. Why? Kuda kuti palace inogona kukuvigira destiny. Palace ichiite zvinhu zvakanaka. It's for you. Zvakanaka zvinoramba ufunge. Kana wakura wakuziva kuti zvakanaka but hazvina kundinakira. Zvakaoma kudza dai huku hainzo huku asi munhu va anoziva kuti vanhu vanochengeta huku ajenda yavo haisi kuti dzisime pazvinoperera kudzitengesa kana kudzidya. Saka ukaenda nerweseri unopinda mudanga reukuita kudziparidzira saka hama dzavo ari kufidhai haasi right, ari kuisa malaiti muchidya usiku haasi right. Zvese zvinokubva ndisabarira siyana nesu haudi kuona chakanaka. Some things are good, but they are not meant for you. Life might be pressure. Life in phases. Don't despise the days of humble beginnings. Pale kunotangirwa nikapita mashortcuts usaite pressure nezvinoita vamwe. God is so faithful. Akatendera Mwari akusiye. Abishag akandirwadza, she was abused. Bible knows the king knew her not. Hawana mzivana. Hawana kana kuita mwana na David. Ende iye David acha surprise. David ane mbiri kutora vakadzivana. But paakapiwa mandara haana bibata. Haadi zvimara. Anda zvaanofaitira. Zvanourayira akayuriya achitora vakadzi vavo ndo zvaanoda. Uyo anongereka namugumbeza abate. Saka pano truly he was a prophet. Why? Because David don't understand kuti Mwari uchaunza mandara mulineage ya David. But mandara ewe haisi kuzobatwa nokuti mweya mutsvene achava pamusoro pemandara kuti tipe Jesu. Saka Jesu achinzi mwanakomana waDavid because David wakarespecta mandara. Saka Mwari achinzi ndawana murume pamwoyo wangu. Because murume ari pamwoyo wako anoita the best. Munhu anokuchengetera mukadzi wako even mugumbezi. Asikabati iye murume pamwoyo wako. David akatoziva kuti izvi zvamwari azvibate mandara ndedzaJehovha. Asi vanhu ndotora but vamudhara bate vakaineko munhu wamwari. Uyu murume ari pamwoyo vakaineko. So my time is done. But the message today is able to the anointing. Yauri kuda to break every yoke. Mwari anakukunza pano asina chikonzero. Haisi error, haisi coincidence. There is a reason it is spiritual, a purpose it is spiritual. But what you need to do to know the principles of how to achieve, how to get it. Chinobatika sei. Favors are available. Kune zvinouya by saving. Usina kubatwa musoro by saving. Automatically you receive. Mukushumira mune zvinotapukira zvichiuya mauri. Amazamu kuitira Mwari hakusi kurasa. Or I'll give you this testimony by Raro pass. Me, I'm a street preacher. I started preaching in my streets for Raro 2006. Mwari vataura in audible voice in the dream. Going to win souls in the streets. Zirima streets in the Rupariza. 2014 came another man. Napeza kupariza. No one could afford this. No one could say that I'm not kupariza. But streeter. Grandchenda parenti perform a banana and a barrel to do what so I don't today. That in the Manya or Aspen Panoda tells us I want to buy you a car.
ndikanonongedzera mota ikagara ndazvinakombandirai apana pananda pinda prayer kuti Mwari ndikangarenga zvoti malisi nokudii. When you say the anointing fall, the grace will locate you. I'll give you a testimony. I can tell my testimony. 6 months ago, I was in Israel. When I got badara my flights to my hotels in Israel, I got to go to Tel Aviv. He's based in Ireland. He follows me on Facebook. So I didn't together go to Israel, but if you've been there, that I want you to be with me there. The passport number. Now, about 1 week, no visa Rabuda. You got to fly. The first time you go down, I didn't manage to Tel Aviv, Israel. And long as I dream, kind of was showing a kind of was charter. But nokuti nandakamira paroti chipoti Jesu akanaka Mwari wangu zvakataura Mwari ndichizviita Mwari vachiita zvinhu zvekushamisa. When you say the mantle will fall, blessings will fall. Chingwa chinodonha pasi petafura panonzi pasi inzvimbo yawakazvidinipisa asi uchiwana zvekumusoro. I'll give you the last one, which is the best for me. COVID, that's last year. Last year, but one, I'm Chelsea. Another man phoned me. We have office farm, want to see you. Then I go to the Banks and good day, but the name is 7th day. You have to change and tell it with this, you know, my 7th day, what they are. No matter how open, I'm a 7th day Adventist. But the Lord instructed me to bless you. You know, God, I'm moving on that water force. Come back up and that's higher. So you must have your own home. Come tomorrow morning at 8. That Zuka Mangwana Tashika, this is the tribe and a secretary, and I will throw you. Go and choose one. I've blessed you with one. I'm not going to imagine. Kana kuzorota, kana kufunga makutisha, imbaku poro, kana watotiika ukutara area hiyo. Kurota wazorotera iko. Balisha moroti sina kugira chapinda mfungwa zako. Kana mumoyo mako. Anozoshamisa mwana, anozoshamisa. Sakaenda ndikazoga guys. Malaya zato kubenda to send material to these things that. Don't value that kumanje very expensive to build. I know you cannot manage. You are a street preacher. Give me time. I will build the house for you. Please. Unoshika pa unoti Mwari. Jinda anichikwere today. Ichapari zangu ndinopenga. Bozi mabisa kuya tswako isipandira. Uri musiti vanhu vane zvavanofunga vane zvavanotaura. Asi Mwari une zvaanoita zvinodarika kuita kwevanhu. The man is so big. He owns the bank, he owns the Metropolitan Bank. I owns Dr. Dr. Mshinda, a 7th day Adventist. He owns the bank, he owns the Metropolitan. That way. Abazangu kutenga kuna Mwari. Wekuti ukaenda under the table. When you say, pane zvinodo, pane zvinodo, akateneka Mwari, pane zvinodo. Pane phase, pane season, pane time. Yekuti unge pane kasenda abada zvikuitika. Sekunge Mwari wacho wakanyarara havasi kuona. Vanhu vachipiwa nguva yekuseka nekutaura. Kana usati wasekwa, usati wakushumira Mwari. Kana usati wakuwadziwa nevanhu, usati watanga. The last card, the last dice of the devil, kana wane wakasimba kunamata Mwari, anokumutira vanhu vanokuseka. And vachimuratidza mafacts on the ground. Vamwe vako vari kuita sevari kushanda, vari kuita zvinhu, vatori mastenzi avo varakawo. Iwo rungomira paroti Jesu, Jesu, Jesu. Rongeka. Beware of good people who want godly. Shamari yangaita arrange but sakataka njopadza muroti. I just hit the dreams and those make a thing out of the But I can't cancel. I don't cancel. Beware of good people who are not good.
Imagine kuti munhu anobva kumba kutogeza unomira parodi kuti Jesu akanaka 1 hour 2 hours achisweta kudzokera kuno. Haisi chechi, hakuna vanhu vari kumubheka, hakuna vanhu vari kumbira, ari kumbira parodi achidaro. Vanhu vakapiwa nguva yekuseka. The same people today vanoti zvavo. Mwari anobvisa kunyadziswa. Kana ukamira mai uchiita zvaanotaura, chingwa chinodonha chete pasi petafura. Pane season yekuti hatisi kudonha, but patafura panodyiwa chingwa, pane gore ratinodonha chete. Ende kana chakudonha chinouya chichiadresa the very needs you'upenyu hwavo. Dai Mwari atiwanira nyasha. Ndaizochallenge munhu nhasi. Action. Hatifanani zvatingaite, asi takafanana kuti tine zvatinofanirwa kuita. At your level, begin to do something in the house of the Lord or for the Lord. Barnesiya hana yakapera nedisbao. Mwari ukadipa mwana musiya pano. Competition iri kumba na Penina. Tine vanhu vekuti pfungwa dzavo kana uya kuchedzera chikoti kumba kwawari hana chaanofunga. Kumba kwangu Mwari kune nzara, kumba kwangu kune nhamo, Mwari rakanaka kumba kwangu. Hama yangu haana ainetswa na Penina kumba kwete mchechi. But akati Mwari mukadipa mwana wani ndakutanga nechechi yacho. It was blessed. Barnesiya akapera nekuti munhu akabufunga woMwari asina kufunga nhamo dzake nezvakamutenderedza. It's a challenge. Pasipoti kupa yakauya inda yekumbira booster. One day ndakatadza kumuparidza mukomana nekumbira mapusha amukira aenda. Shoko unaro but mapusha hapana. So guys, zvainetsa kuti Mwari kumapa munhu message muchitadza kupa munhu mapusha. That season iriko. Nguva iyo iriko. But God is not unjust to forget the good that you are doing. Mwari akatendeka zvokuti haakangaiwe. Mwari akatendeka zvokuti haakangaiwe. My daughter patakadzoka kumba on that day, takati toda kungopinda prayer. Hatina kutaura zvakawanda. Prayer yedu ndeyekuti ngatitendei Mwari as a family. This is my second born. My first born mukuru Pishara, she's married. Tinooneka musukuru so, tinooneka sekuru so. Takapinda mumba tikati ngatitotendai Mwari. Imagine kuti zvinotora makore akawanda sei kuti ushande unganidze mari, uwane standing project. Makore akaita sei uchishanda ripi? Mwari obva kuitira wakamira parodi chiti Jesu Jesu Jesu. Handina rimwe rombe ratotaura kati tendeukai Mwari akanaka, tendeukai Mwari akanaka, izvozvo chete. Mwari nongwatisanendei nevamwe. Ndokononzogara vamwe. Chechi ndinzwei. Nyika ine zvainotaura. Abraham panonzwa iri kuona kugomo chino chibairo. Ane munhu wani waakavanzira kumba. Mukadzi wake Sara. Haana mutadzi mai Mwari vati tuye timbocheka mwana. Sara chaanoda tiri kunzi gore rinouya nenguva ino uchava nemwana. Kwete kunzi kana waane mwana uzoti pawo haichaita. Abraham akazvati ava yekuti simba ndoyava. Yegiving haisewa saka vada kuvanzirwa ngavasare vakadaro. Ndokubva aenda. Hatifanane. Advice yepanze uchiudzwa panyaya dzemukati ingwarire. Mukadzi wemafuta akadzidii kana wakumbira zvitini vhara dhoo. Vhura dhoo uchinokumbira zvitini. Vhara dhoo paadvice. Why? Because kana wane zvitini zvakawanda nemafuta mashoma uchiadvice vanhu vari kuti uchiraite. Ndo zvaungakumbirire zvese izvo zvichitandika kunoti mafuta etoti. Vanhu vekunyika hazive Mwari waunoziva, hazive Mwari zvaakakuitira, hazive Mwari waunoziva. So Mungu akatitora akuite. Saka shamori pakaita kuti mupaidza kumbira ibosiya. Indarwara TB 2005-2006 the whole year. Ndichirwa 14 tablets a day. Ndirirongwa ndisikashanda. Chiremba chiti madrugs anoda uchidya chikafu. But chikafu chandaidya pagorero remapirisi acho. And I survived. So Mwari vakati go and minister. Ndinonzwa kuti ndakatopiwa second phase yelife. Isingazikamwe neshamwari dzavo. Vanhu havada kuona waso havazive kune imwe nzvimbo kwangosogera kuda iwe.
Vasakudze zvokuita nhasi vanga vasiko pazvainetsa zveupenyu hwako. Jehovha pavanga kutora ukakuziva, it is to serve him wholeheartedly. Hatina kufanana izvi. Vamwe vakachibva nekugona nekungwara nemaconnections. Ichi ndimamosike nemababa vakayarwa nemuzimbabwe handina connection. Hama kuti Jesu. Vamwe vakafoira kutora nabamuni vavo ndokusa makamba navo. Ina handina bamunini, ini ndini bamunini, ndini sekuru, ndini bamukuru. Ndinanga vakayarwani. Hama yangu ndini. Saka nditedzere zvinoita vamwe. Ndozvati pakangoshayiwa nyasha ndafa. Wadi ndikuro chaku ndakafonya futi uri nherera kudaro ufonya futi. Saka arisabonda. Unaita demoni uri nherera. Hapo kunyara kuti airera kusiya yangu. Unopi what demoni kuti. Uri dofu unoita mweyo kusawanda basi. Vakafunda shaya basa uri dofu une demoni kushaya basa uri dofu kudhara. Ukaziva upenyu hwako kushumira Mwari haisi burden, privilege. David nyararika vadzidzi vako zvikati vakanyarara matombo anoshumira. Remember, Mwari ane substitute yako ukasada. Mwari vakatoita zvinhu nokuti vanhu varamba. When I started ministering past my locals were not vachisiya, but God raised people from other countries. I don't know why that would have changed. What I did, I figured. Kuna somebody, I don't know which part is on Facebook, UK. Nobody foolish. And don't even ring. Makaro na makachate na tele muri. That's sure. Itaika na mama kubali phone video kwa mbona muri ana mama ndo vaona. Zanzi ndalisho kwa ni makachate na tandina. Zanzi moda uchata nini. Isiga ete na mangwana. Ngati any day kana mangwana cha. Zanzi mangwana achaita. Unopinda busy wanoba steps vanofamba all night. Chita yo after 5 days. Mangwana eko weseli mutori mari yake yakachira nevenue media chikafu. Mukazi akasenda mari after 4 days. Mapayments akaitwa. The next week atuita muchato. Whatever steps wanaita images. In that one of them chato unotora mari pete nguwa. The next week, aka fly up wheels watenda muchato wa sponsor hii. Uchipera ndo wanapitia shako vae. Lepo ndoka undikali ndo ndijipi kusiamba soko. Jipi wasiwe wako mana. Mara timo lado chatisa. Amazao, God is not unjust. God is not unjust. Kana kune vanhu vakakutsonza vakakuvhara kwete naMwari. Mwari ane integrity inotyisa. Mwari wakatendeka zvekutodaro. Haarigere shoko raatumira muupenyu hwako richidzokera kwaari zvisina kuzadzikisa chaataura. God is not unjust. Kana vanhu vakaedza kukutsonza but rudo rwake runodarika chisodzi chevanhu. Toda tisimuke ndabati. I know what is related to moyo wako leo kuzisafa hapo. If the anointing is available, I want you to receive the grace of this house. Yashatenge kushanda mu upenyu wako. Ivane muwe muonero. Ivane kuziva kuti you are in the right place. Haisi mistake, haisi error. God is so faithful. Haukatidza vanhu vake pasina. Nyasha dzaunai pamusoro petenderino. Ndizvo zvinhu muupenyu wako. Raise your hands. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Father, I pray in the mighty name of Jesus. May the anointing of the house. May the anointing of the house open doors, open doors, open doors, open doors. Baba, do not declare, do not taura nyasha. Every spirit in orwa na upenye wana wenyu panjimbo hilo. Nilikutaura kuzota, nilikutaura zoto, nilikutaura nyasha. Alagara ngariwe, zoto ngari zarele masuo. Nesi itanati yaso. Receive the anointing, receive the grace of the house. Wani wanyasha, wani wanyasha. Receive the anointing, receive the grace. Receive the anointing.
Receive the grace of the house. Wani wanyasha. Wani wanyasha. Wani ngalakunangalira. Raise your hand. Raise your hand. Rabasata kaya kabosha. Ribaba sete balika dayase. Repesha teke balika sa. Receive the grace. Receive the anointing. Receive the grace. Receive the favor. Receive the anointing. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kuzota. Nakumake maupeni wako. Yasha. Nakumake upeni wako. Receive the anointing. Receive the grace. Receive the fire of God. In the name of Jesus. Every power of the enemy, I paralyze it now. Fire. In the name of Jesus. Receive the anointing. It's your release. In the name of Jesus. Receive the grace. In the name of Jesus. Father, I pray when they serve and worship God in this ministry, by the reason of the anointing of this house, I call upon the ministering angels. Let them take the fire, the spirit of God to them to Elisha. In the name of Jesus, receive the fire, receive the grace, receive the fire, receive the grace, receive the fire. May the anointing flow, may the anointing flow, by fire by sword. In the name of Jesus, Rakakabosha, Mentekelebosia Kama, Baringa Yase, Bantabanado, Ibabachadeke, Bensabanado Yaka, Ibachade, Bantabanado Ibabaka, Bentabanabiaka, Ebetebosha, Ibabachadikala, Bantabanaso, Yeketebosha, Ibabachadikala, Bantabanado, Ibachayase, I declare that today, every tongue that lives, the one that will cross. You know, I'm so in this blessed place. Itu baru bisa menjadi hidup. Dan sampai I call upon the ministering angels to release the mantle, to release the mantle, receive the mantle, receive the mantle in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. There's a mighty rushing wind.
as they will come back in one place in one accord. Because we believe your words. May the whirlwind of heaven, the chariots of fire, angels to release the mantles. When the angel never comes here to Zodzo, never comes here to Moto, never comes here to Moto, never comes here to Moto, never comes here to Zodzo. Fire, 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 fire. Receive the fire. Receive the grace. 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 More fire, my business. More fire, my business. So you know, financial breakthrough. Every demon, every demon, police não queria, ukunani roga zaneliwa, iona mata kwa dalelo, wana sanogora, wote ni Zimbabwe, wote wapendi bridge, ukunani la dalelo, nobody wana musiwai, nobody wakawe maungane ukongi, wana sunuguka, baba ni utawa nyasha, kwa dalelo wana kuchai, favor in their careers, let them be champions, pioneers, every Jordan river, I prophesy, I see you crossing, by fire, by power, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.